kunyangwe vanosinwa doro havangapinde muushe hwangu. Mbavha, makororo vanoinkludwa pagurupu revanhu kuti kunyangwe vanosinwawo havo, kwete zvidhakwa zveevhuriday, vanosinwawo havo apo neapo. But ichi no, prophet. Go to 1 Corinthians chapter number 6. 1 Corinthians. Yes, chapter number 6, verse 14. All right. It tells you. You don't have the Bible. You try it tells you that. It tells you that. Kunyangwe vanosinwawo doro. Because in from iyo matichi Corinthians. All right. And I want to warn my verses. I want to refer to the drunkards. Yeah, you need to understand there is no white doro line in you. All right. No akatombo no doro. And some people want to base on the chapter kuna zvirevo. Chapter 36. That one yekuti kona iwe remweri what you know. Parinotaura pamusoro pezvidoro. Ipada kuparira doro what. But you need to understand it. Ku Old Testament kudaroko. Vanhu vakanga vasati vanzwa nezva Holy Spirit. Alright. So, doro iri vairishandisa senzira yekubvisa stress. But now, ishuwa kuti akakwanisa kuzobvisa stress. It's like madezi Old Testament. Gwai raishandiswa pakumira zvivi zvevanhu. But rakazoonekwa shuwa kuti gwai rakanga chibvisa zvivi zvevanhu. No, pakaunzwa Jesu Kristu. That is the same nebia. Stress, Holy Spirit. Akabva uya ndobva anocompensate the space yanabia. When you have the Holy Spirit, one everything. Our chisna stress. That's why even in second Acts chapter number 2. Verse number 10, it tells you kuti vadzidzi vakaungana waina Holy Spirit achibata kwavari. Some people vakatofunga kuti vanhu vadhakwa. You know why? Because vainzi kusati kamuitiro kakadai kandiona vanhu vakadhakwa. Saka in the New Testament, beer doesn't allow.